Right. Tasvika pastage yekuti tichiziva chaizvo kuti munhu wenyu munozivana here, moisa kuti atitaridze kuti vanhu vake anozivana nemi, munowirirana nemusikana. Hatizivi kuti imari kugara musikana achinhonga musikana. Kawa isaika kutanga Shona. Madare kunhonga man. Kansala kubereka. Zvona unozivana saka takuendera mberi. Toendera hedu mberi. Right. Tochiti dare, nhongo yedare, hatigoni kutaura nyaya tisingadyiri. Tokumbirawo nhongo yedare 50. Imudzika yatu kuti kwana kutese tokonomwana kutotsvaka. Kamukana muzouraya mbudzi yacho toda kuidya nhasi. Inhongo yedare yatinodya yatinodya tichikura. Muzoya nayo. Kunhonga dari. Kunhonga rides fee. Dari, Kansu.